Munoti mapedza basa. Amuna pedza chi? Regani kutaurire misha yenyu wakomana. Munhu wemukadzi akaurayiwa ndiane nyaya dzake dziri kuda kutaurika papi? Apa. Zvakadaro seizvozvo une nhau nehurukuro dzaanoda kukurukura mukati memisha yenyu. Nhasi umweya unonzi unonetsa uri kutambudza hausiri mweya wekumusha kwani pamai apa. Ndoda kuti misha yenyu iende kunochena mese mugadzirise nhau dzipi idzi. Hamusati mazviona here kuti nhasi uno iyo kana mukati memusha wenyu mune ngozi. Ngozi haimhanye kunobata vana venyu, inobata mutorwa. Munozviziva here? Kuyabata mutorwa inoita nhau yekuti imimi mabatirwa mutorwa, iye mutorwa futi akafa mutorwa, handitika? Zvotaura kuti mutorwa nemutorwa ndokuti munzwisise mugutsikane kuti mumusha menyu mune zviripi zvirimo. Nhasi pamusina kunzwisisa imimi pamasara nenhunha napo ndepekuti nhasi mweya uyu uri papapa. Vamwe vari kuti mweya uyu uri papa ndewo kumusha kwani kwake, vamwe vari kuti mweya uri papapa ndewo kumusha kwani ndewo mumusha medu, handitika? Saka muri pakusanzwisisa kuti mweya uri papapa ndewo papi, wakabva papi. Mweya uri papapa wakabva mukati memishani yenyu, handimunyatsonzwisisa. Nhasi regai ndikutaurire ndichiti nhasi kana muchida kunzwisisa zvizere munofanirwa kufamba, asi kufamba kwenyu munofanirwa kuziva kuti mukati mekufamba kune vamwe vari kutotsvaga n'anga dzekutsipika chii mweya uyu kuti usataure zviripo zvakaswatuka, handitika? Munoziva dzinonzi ndereka dziya ndo dzimwe dzinouya dzakapoterera chii mudzimu uyu, handimunyatsonzwisisa kuti usataure zvakadini zvakaswatuka. Nhasi mungafari mungapembere henyu, asi nhasi mukati memisha yenyu mese hamuna kuchena. Munozvinzwa zvandikutaura? N'anga zvekundotsvaga mishonga yekunotsvaga kundoparika yokunotsipika kuti mweya usabude usaite seimbomira haisa izvozvo. Imimi mweya uyu haubudiri pano nyangwe muchifamba, nyangwe pasi pamunenge muda kutanga kuronga urongwa hwenyu hwekuti mufambe, mweya unotanga kutotaura nezvazvo. Ndidaire makasimba. Unotaura uchiti kudii? Nhasi ndakaurayiwa, asi kwetiri kuenda uko hakuna chiiko. Kwetiri kuenda uko hakuna chii? Hakuna chiri kundofamba. Mishonga yamunenge makafamba kunotsvaga kunotsikipika mweya uyuka inotodzamara yandopiringisha zvirimo musha menyu kuti sazvijeke zvisafambe zvakadini zvakanaka. Handinopedza nemere pa. Handiro ndo pamuri kuda. Saka muda kuti apo mweya uchiramba wakadai heka uda kuti uzorodzwe. Ngatiombere maoko tibomberera apa. Iri basa iri, handitika? Ibasa guru riri papi? Riri papa. Warume hama regai ndikutaurirei, pakanzi pasvikwa nachiremba mukati memusha wenyu. Mukati memusha wenyu hamuna kuchena. Mukati memusha wenyu mune vamwe vanotsvaga mishonga chaiyo. Mukati memisha yenyu nanhasi mweya uyu vari kuda kuti dai zvava zvisina basa, zvisingatauriki, zvisina direction. Mowana matauriro ekumusha kwakabva munhu uyu, asi muchapumha vanhu vedzinza iri mukazondori pandimi. Tiri kuwirirana here papa? Saka nhasi ndiri kukumbira kuti muratidze chaedza chenyu cherubatsiridzo rwamunofanirwa kuita pamunhu wenyu. Mukazvitsipika zvakadai zvichakupedzai mese, ende zvichatera door to door kune vanoramba kuti mweya wemusha, midzimu yemusha menyu ibude itaure zvakanaka. Vese vari kutsipika vava vasingadi kuti zvakaipa zvibude, zvichandokunetsai, zvichakushungurudzai mangwana. Tiri kuwirirana here papa? Tiri kuwirirana here papa? Ndiri kuona rimwe divi revakadzi vamwe vakasuwa, rimwe divi revarume vakasuwa, rimwe divi revakadzi vachifara, asi mese muchazobatana pachinhu one chekuti zvinhu zvenyu zvifambe zvakadini zvakanaka. Mati murume wacho akafa? Vamwe nevaripi? Vakafa. Kana vamwe ndokutaura kuti vamwene ndizvoka? Kana vachida kutaura munovharirei? Kana vachida kutaura vamwene munovharirei? Ndo pari kubuda nhau yekuti kusawirirana kwenyu ukuthi zviri kubuda pa, aiwa hatizvizivi izvo ndezvekumusha kwani kwake, muone marambiro, handitika?
asi nhau yemhosva dziripi dziri musha. Vamweni vane zvavakatoitwa nemaparadziro wakatodini wakatoitwa vari kuda kubuda apa, asi muri kutozoti ndiwani zvikazodai zvikadai kiyeta takiyeta isakuloku yedu mweya wabva washaya direction. Musapurudza wakomana mishenya ina kuchene handiti mwenyasonzwa mishenya ina kudini mishenya ina kuchena wakomana mishenya ina kuchena musha menyu muda kutekairwa kwete kunobviswa zvirombo munonyeperwa handitika mishenya ina kuchena nokuti mine mishonga inonovhara nekutsipika wafi handiti mwenyasonzwisa ndozvitaura asi kana ndakuzvitaura munosuwa zvine nhau yekuti mubatsirike zvine nhau yekuti musunungure mwana waridzi mwana waridzi ngadini ngasunungurwe izvi zvimukatongotanga magaradare zvakanakira ndechekuti mukangorigara dare yekuti takuda kuti tidai zvinhu zvenya zvifamba zvakanaka kuna vamwe vane nharo vana baba apa handiti munyasonzwisa vamwe vana nharo vana mai apa handiti munyasonzwisa vanototi hada kuzviona kuti zvinobuda kupi ende musingapedzi muchipedza nguva dzenyu muchitsvaga zvamunotsvaga kuti aiwa tinoda kuona kuti zvinosvikepi. Asi ndinoti imimi muri iyo imi dai makwanisa kudzokera kwachangamire kuti mumusha tadzina chiremba musha medu hamuna kudini hamuna kujeka kune vari kubata mishonga kubatira chii nepo yekuti isataure zvakanaka. Pamusoro ndofunga kuuya kumataro dai kuda kugadzirwa zvinhu kuti vanhu kuyananisa kana muri kuti pano akatsamwa panapa vanhu vari panapa havana kutsamwa vakatsamwa havana kuuya chokwadi hapana munhu uda kugara ari mumatambudziko ba kugara ungozi iwe hakuna zvakadaro muroora nambuya kana dai paine kupumhana zviri kubva mumusha ndo zvatoda kuti zvigadziriswe kuiti apiri kuda kuti zvinhu zvigadziriswe. Zvakanaka baba kana ndichitaura kuti musha wenyu handitika ndikataura kuti padare rino makatsamwa handitika ndati ndinoona vanhu muchizotsamwa vamwe muchizofara handitika pakunofara tijekerwe muroora wenyu agarewo zvakadini zvakanaka inga akakuberekera inga ndio majaya ndio jaya rake ndio jaya rake akakuberekerewo zvakanaka chii saka munofarira here kuti jaya rake rirambe richitambudzika richiona mai vakadai zvinorwadza handitika pati vamwe vari kutofara nazvo zvakadini zvakatodai kuti ngazvingogare zviri kupi zviri ikoko. Chinzwa mwanakomana chinzwai vanakomana meshe nhasi muri mubasa muri mubishi rekuti mumusha menyu mundombovhakachwe mumbonopindwa kuti zvifambe zvakanaka. Pamusoro ichiremba zvakanaka nyaya iyi taizwa tenda hangu tapura izwisisa zuro nezwani toti nyaya iripo ngeyekupumwa kwamai chokwadi aiwa munongedza toda kunongedza toda kuti zvijeke toda kuti zvijeke chiremba chokwadi ngepekunongedzwa mai avo wanga uri mai kuru namai inini pabarika chokwadi zvonga uri pabarika isusu ndautotena 59 years chokwadi baba wavo wemwana uyu takakura naye tese pamwepo zuro nezwana pakabuda vanhu 2 kuti ndakaurayiwa nemaikuru namainini inini ndininyakubvunza mirai inini ndininyakubvunza kuti maikuru namainini ndiani wapaine umwe chiremba ndoda kutaurirai pakatanga nyaya chaipo kuti zvinhu zvisvike afa maikuru namainini ndiani wakati ndimatomasi namaegenia ndikati yakanaka isu hatinaomboziva vanhu vari kubudirwa wani murutaurirwa zvavari kutsipika ndisu hapana chatakambobvira takambotsipika ba asi kuti tiri kutotora zvavari kutitumira tichirasa ndopetiri ipapo maikuru matomasi takabvunza zvemudare tikati panapa hapana matomasi ba saka pakanyorerwa samanisi munhu wani wai iye vanhu vangazi vakaurayiwa noriwa ngani wari 2 handiti kubva kwabuda imwe nyaya yakazi baba wedu Chitungo wakauraya munhu zvakauraya munhu hatina kuramba sevana takati isusu takaziva kuberekwa ndibaba tikakura tikarerwa nababa wavo ivo wavo wakachengetwa ndimai wedu tikakura pamwepo sematwins tikati hambai tipatazi mubatsiri wakauya wakatsvaga wakazi tsvagai 400 US tikati 400 tiri kutsvaga tapedza 400 ndakadaidzwa ndibaba avo tiri kunhamo kukazi mari maapapi tikati mari hatisati takwanisa taakuma 3 something kukazi 300 something inokwana ndakazofunga ndikati mari iyi imbori yei kukazi mari ngeyekupa mubatsiri ndikati mubatsiri wacho watiitirei
avo baba vanondipupurira ndiri kubvunza mubatsiri wacho yatibatsira chii? Mutumbi uyu wakati handiendi, ameno ndoda kuzwisisa ngozi. Mutumbi wakati handiendi kumusha kwakaurayiwa munhu. Mapazwa? Tikati isusu tinofanira kuenda newe, wakataura ndiri kuda mombe, ndiri kuda mbudzi, ndiri kuda jongwe, ndiri kuda bhakiti renjera. Ndikati alright, hatisi kuramba sevana. Saka tikazvitsvaga todini? Akati mutumbi uyu hausi kuenda kwamaambira ba. Ndikati apa kanaka, asi mimi ndimaifanira kutitungamira kuti tiendepi kwakaurayiwa munhu. Tikatsvaga vanhu venharaunda, hatina hanzvadzi tiri panapa, tiri vanasinasikana chete. Tikatsvaga vanhu vemunharaunda, Sabhuku unondipupurira. Vanhu vakataura venharaunda vakati muri kunorohwa pemuri kuenda kana kuurayiwa. Ndikati hapana mhosva, wakaurayiwa wakafa, wani isusu tirudini tiri kuenda kumba kwakaurayi munhu. Asi nyore mubatsiri kuti tinopinda makadeutswa ropa ndibaba wedu. Takasvika umba yakazara, kuungana kwevanhu wakazara mumba. Tikati isusu tauya nenyaya yedu. Baba wakandipindura, takati tiri kuenda tesina baba. Wakati musanditaurire zvakadaro, handisi baba wenyu. Tikati yakanaka yakadaro, asi takatsvaga vanhu venharaunda tikadini? Tikainda kumusha kwakaurayiwa munhu. Muripazwa? Tapedza takasvika umba yakazara, tikapinda tahaya wamwarume wane tsitsi nesusu. Tikapinda mumusha kwamaambira. Tibva tati vhidhiyo rakabuda futi mumainini wedu wabudirwa, takati tipa. Izvozvi kutaura kuno chiremba wakamirirwa kwamaambira futi uku. Wakati uyai naye uri kubudirwa, tinezve toda kubvunza pamusoro pemwana wedu. Sabhuku wangu unondipupurira takaenda nayo. Wakati tiri kuda munhu wakabudirwa uyu, asi wakaramba kuti handisi kuendayo ba. Wakati pautatu hwenyu kunochanobudirwa kwamaambira. Takaenda kuti pane wedu uchabudirwa. Kukazi kune mwana uriyoyo muchagashirana naye. Takasvika mamaambira, hatina kugashirwa, asi kuti takawapira nyaya. Wakati wasikana, Sabhuku uripo here? Kukazi wasikana endai munogara, hapana mwana wedu pakubudirwa apa. Kana wedu auya uchauya. Uchauya, isusu hatina munhu unobudirwa mumusha medu. Imimi dzokai monogara modya sadza. Kana madya sadza, kana abudirwa ita kuti pinda parodhi tiende kwamaambira, musataure naye. Nanhasi takandomirira kuti tiende kwamaambira, tonozwa zvetichapiwa kwamaambira muchiremba. Saka nyaya yekuzi kwaiwa rutsitika wari kudini hapana. Ndakaa ndiri kufamba uyo mwana yanzvadzi yangu. Kwaiwa idaidzira mukupi muna mati kuti back to sender mada uzoiona mati. Umwe mubatsiri zvemakaita vhanditi yetu akati mai uyai pano. Ndibva ndaenda kwaipaumba penyu padaudzika gore. Ndikasaka ndodini, todini. Muroora wangu takasangana naye uyu. Mubatsiri ati ndinokubatsirai pasina kana dhora ngekuti gore rida kuparadza. Tikatora mubatsiri akaenda konobvisa gore pamba pedu. Takazofunga kuti takanganisa dai tatora Sabhuku. Kuti auye, aone zviri kuitika panapa. Saka apa tiri toona kuti zvazvekuda kugadzira kuurayana, hakuna kutsitika kwetiri kuita. Chinzwai yama. Wakatimirira kwamaambira uko. Chinzwai mataura takateerera handiti. Pakutanga ndakuti ndimi here muri kutsitika kana kuti kune ndereka dziri papa. Hatizi, isatitozivi nekutsitika kwacho. Dai vana baba. Hatizivi nekutsitika kwacho. Ndati kune mweya uda kubuda uchitaura apa. Handitika? Asi une nhau yekuvharwa kwani kwawo. Dzouya dziri ndereka pamusoro pani? Pawo. Zvakare zvoita sokuti kune uya iyo, kwouya iyo, kwouya iyo. Asi mumusha menyu imi mutsvagai chiremba anopindamo mumusha menyu. Ndokunovhara apo neapo neapo neapo. Chinoda kubuda apa chobuda zvakadini? Zvakanaka. Handizvoba zvatiri kutaura. Nhasi munoti apa, nhasi munoti apa, ndichitarisa dare hasi mawambo aya. Dare ira tikatoti kana ka4 kana ka5 cheko muchipinda mudare. Asi tarisai manje muchipinda mudare. Mweya uyoyo mukatotanga kutoti magara dare saizvozvo muda kufambisa. Unototaura nhau dziri kumberi kwenyu. Musati matosvikako. Tiri kuwirirana here papa. Saka ndo pandiri kuti chisanangurirwai nhau dzekuti zvinhu zvenyu zvijeke. Murege kunodhumana misoro nekunonongedzana kuripo kuti zvinhu zvenyu zvome zvakadini zvakanaka. Tonzwisisa kuti mweya uyu mweya upi. Nhasi asi ndiri kuti kune munhu wemukadzi handimunyatsonzwisa wakaparadzwa zvisina kumira zvakadini zvakanaka. But kuparadzwa kwake munhu wemukadzi uyu une nhau yauda kutaura panyama ipi iyi kuishandisa. But zvauda kuishandisa munhu aachabudise zvipi saizvozvo.
ungabve nhasi kumawambwa asi kunozototi kwakumberi totorasika direction. Hazvo zvinoitika here? Hazvo zviri kuitika here? Hazviiti here kuti munhu ataura takateerera ngaubude ndozvatawinga panapa zvogoramba kuitika sei? ngaubude But zvakutaurika ndezvokuti mweya wangu haubude. Pamamburi pana chiremba pokutanga aunobuda here? Wabudaka? So izvezvizvi wabuda ndamboti ngaumbomire handitika? Ngaumbomire. Ko uri kure here? Ngaubude. Hey, vana mai eiti tinotadza kutonzwisisa. Ndozvandiri kutaura ndereka vana maivo. Ndereka munodziziva here? Kana mudzimu uchibuda mumusha haubudi usina marara. Handi munyazonzwisa? Unobuda une marara. Marara iwayo ndada anovharirwa muri kumba kwenyu kwete pano. Tiri kunzwisisana? Marara avharwa muri kudzimba dzenyu imimi. Mweya uyu wobuda motaura nawo zvakadini? Zvakanaka. Panapa hatina kuuya kuzorapa vanhu bana panapa. Aiwa pamusoro ichiremba. Pamusoro changamire mambo mutasa wakati uyai mubatsirikane. Handiti saka zvoma kuti mweya wangu aende futi wobudire kumba kwenyu. Ko saka nhasi zvawakadai so muda kuendesa kupi? Upi? Ipo zvakadai. Hatiziva isu koda kuenda. buda waende Handisi so uchiripo. Pangosvika pamba angati akangobatwa. ngaubude Saka maida kukwira naye bhazi akangodai. Anoda kubvisa ndiani? Isusu takati bvisai mweya uye kwetiri wana wacho. Chimbopaisa bhuku nguwa sabhuku ndiri kuti panyanya yakanaka kuti kana kuri kudzoka uko asi ikadzoka uko kawo wachawaibata vanobata mubatiro wakasiyana newenyu. Zvakadi kuti kana kuri kubata nyaya imi maibata yakadaro mutonoti aparuvharika apari kudai mutigaisa murimi. Zvakadi kuti mimi murimi muri kuibata nyaya ikadzoka kwahonde uko ichanobatwa nevamwe vanobata nemuto wakasiyana siyana ichienda nepamwe pasingazombojairiki ba. Zvakadi kuti mimi maonere muri kuita kuri kudzoka matare iwayo muibatsira kuti asvike kumburi kusvika paanofanira kusvika chaipo. Chokwadi. Uchiuda pa ichokwadi wanofanira kugumisira vawirirana vabvumira kuti kukanganisika kungakanganisika. Isusu sana baba toda zvigadzirike. Atiri matara anoramba achizopedza mhuri asi kuti chakaipa chakanaka chakadaro. Chokwadi. Saka chiripo chekuti chichokwadi chibude pachena kuti parege kuva nekufungira. Chokwadi. Sabhuku tiri pamwe chete handisi sabhuku bangu ndiri baba weuyu mai yangu. Zvakanaka baba, muri kutaura zvandiri kuonawo nemafungiro. Handitika? Imimi zvamutaura baba zvakanaka. Panyaya yechiri kubuda apa, handitika? Chiri kubuda apa handitauri kuti iwani, handi munyatsonzwisa. Zviri kubuda apa zvakasiyana siyana zvakawanda. Makanyanisi, ndikataura makanyanisi maziya. Ndo zviri papi apa. Saka nhasi uno makanyanisi aya munogona kuatakura ari makanyanisi saizvozvo moenda naye kumba kwani kwenyu. Masvika naye kumba kwenyu mochivhara makanyanisi aya. Mavhara makanyanisi aya munhu ochitsiwa ari munhu mupenyu musinu. Handitika? Tochidaidza manje zvinofanira kunge zvichiripi? Ndo zviripo chete. Saka nhasi hazvivharirwi pano nekuti pana hapasi pamba penyu. Ndingakunyeperei ndikakutaura kuti ndovhara panapa. Muchingoti bve panapa chisvika apa zvatobata. Nekuti chine ndenda kunyeperai. Zvinoitirwa pamusha unopfuta moto ndo musha wenyu ndo dare renyu. Ndo pazvinoitirwa. Kozoti torera nguva. Imi ndi mungatonetseke. Izvi zvitorere time izvi. Hakuna zvinoda kunetsa apa zvitorere time. Isusu patakambogara dare taifungirira kuti dai zvauya mumusha wekwasvikungo awese watorwa wai midzimu yacho iri kuenda koshungurudza vatorwa wai listi kana ari mukoma wedu wakapara mhosva zviuye kana kumwana wangu kana kuna ani kuvatorwa avo mutorwa vari kupumwa ava mutorwa ari kupumwa munoona nambuya. Saka zvakadiri kuti sevanhu vanogadzirisa sedare tavazogadziriswa zvibve kwavari kuvatorwa nekuti tatova nemhosva kune ava ndapedza tatova nemhosva futi kune ava kune uyu zvikaitika ticharipa kune ticharipa kwese tiri kutsva semudzanga wefoja. Saka tira kubatsirwa imimi kuti zvibve zinyase kugadziriswa ndepapi pachiwa patinongagadzirisa kuti zvisarwadze ava zviite chaizvo kuti iri dare rekuti wachamhorosana nesu hatichawirirani pamuno. Taapamwe chete handiti? Tiri pamwe chete kutaura kwenyu kwakanaka. Inini ndoona sekuona kwandiri kupuhwa pamusoro pemumwe munhu wenyu. Ndiri kuona chakanaka chaizvo chese tinacho asi
pindana nemashoko asiriwo. Saka ndiri kuti nhasi tatakura makanyanisi edu, handitika, tadzokera pamba, ndovhara apo neapo. Handitika, chiri papa chiri kuda kubuda kunetsa mutorwa ngachibudire kuhama dzacho. Ndo petinenge tichitsvaga, but imimi kana chakubudira kuhama dzenyu imimi musazopokane futi. Ndo pandiri kuda musapokane kana zvakubudira kupi kuhama dzenyu, nekuti ine ndagadzirisa handizvo here. Ndo pane nyaya yedu chete apa pairi kutangira nekuperera. Nhasi mweya yakawanda iyi mishanu iyi, ndinonzwa ningi zvisina statement, handitika. Saka tiri kuda kuti chipenyu chacho chinobatika ndo chingachisare papi apa, then chasara ipapa tobva tachisunga uyu dare rosungwa apa, mweya unonetsa apa mutorwa uyu, tochikumbira kuti kana iwe wakabva uko enda kuhama dzako. Zvojeka izvi, handitika. Ndapedza nemi. Kunzenyi mama. Pamusoro wenu inini ndiri izvo dadare izvi ndiri handiti muri kutitaurira, saka inini ndoda kutaurawo pamusoro pekuti inini ndiruzi ndini ndakaurayani maikuru wangu, ndaitoti mukoma ndini ndakauraya. Saka tine nzvimbo iyo taisonga tiirima, saka izvo tatine nzvimbo yetairima taidare izvi izvo rati kudzika apo kudare izvi wakuru wayo wanambuya waiti manyai wakatakura wasikana wasvikana neusati asvikana. Saka maguta akasvika zvinoita zvenhando. Saka takabva tandoti inini ndandiine mwana nevanhu vakatakura wainozi manyai kuenda zuva richiripo. Saka izvo zvakazvadaro mukoma wakadzika asvikana, saka nyoka dzibva dzaenda koruma atiri ikweyo. Saka waibva wadzokera kuenda kumamisha kuenda kodaidza kuti ungukwanisa kutibatsira ndiani, waizi mamugwanzi wamwangu wangomuziva. Saka waibva wasvika asiriyoba, aizosvika izva azwa kuti soko rokuti muri kutsvakiwa ngevanhu vekwachitungo. Saka zuva riundodini riri kundoenda. Saka mukadzi uya aibva azomanya kudini kuuya kuda kuti mwana ngaabude, zvibva zvaramba maguta aibva adini aibva asvika. Saka aibva andoshaika. Saka ndiye ndiruzi ineine apo musi uno uya apa kwakazi ndakatora bhurukwa, asi handinombobvira ndakambotora bhurukwa rake. Saka zvizi kwazi wakaenda koshandisa, asi takataurwa tiri vanhu 2 neumwe wangu mukadzi wababa mini waizi Matomasi. Saka haana kuuya iyoyo Matomasi youyo, handizivi kuti ineni kunderera kana kuti ndisine mwana wemukomana here hameno. Saka Matomasi haana kuuya. Zvizotondinetsa ngoti kwazi masungwa makauraya mamosi, zvirutondinetsa. Zvakanaka mama. Handina isho ndingomboziva pakutanga. Zvakanaka mama. Apa mira zvebvira. Mapedza tete mapedza. Mapedza tete, mapedza ndikutaura. Ndati tete mapedza. Pamusoro wana baba. Pamusoro wana mai. Mai awo. Handitika? Mai awo. Parizvinezvi handina shoko rekuvachenesa. Handimunyatsonzwisisa. Parizvino handina shoko rekuvanongedza mai avo. Munyatsonzwisisa zvandinotaura. Ndati inini kana chiremba wasvika musha menyu wachavhara nhuna dzese dzemweya iri kusumuka iyi. Mweya yakaparwa kana iripo inofanira kuzviratidza yega. Handitika? Ndati kana zvasvikwa handivhare chiremba zviuye mumba medu. Ndiri kukumbirawo wana chiremba nyaya dzengozi dzinotaurirwa kuti ngozi yakaparwa inofanira kunonga zvemachaizvo chaizvo. Ngozi muchiremba achitevera mumashure mengozi kuti ichokwadi here ngozi kana kuti kunyepa.
Handitika? So kana ngozi kana ikaonekwa na chiremba kuti apa hapana ngozi, yobva yangorefurwa kuti hapana ngozi. Chiremba ari pakutaura achitevera mashure mengozi kana achitaura pachokwadi. Ndo mamiriro anoita chiremba. So panguva yakadai tiri kumboti inhuna dzekunongedzana. Asi tiri kuda kuti chinhu chiri kutaura apa chimire chiri chega tizive kwatakabva. Handitika? Saizvo zvadaro zvinoitirwa mushamani menyu. Ndinotenda ndichinzwisisa kutaura kwangu. Tanga kuuya kwakaita wakambobudirwa kuti asiri mwana wacho iye uyu. Pamusoro iyi. Tiri bauda. Toti mimi musha wawo wakavharwa chirutoshamisa kuti zvakamira sei. Musha wawo wakarowerwa hoko 18. Musi wauya futi chiremba saizvozvizvi makadaro. Pakasoswa paumba pawo saka tisizoti kusoswa kwakaita dambudziko ruchirupinda ngepai. Saka tutati uyai mimi mubvise mutipe isusu wana wacho. Asi tipei zvakanaka noti zvekuzopera ukwadza vanhu. Kupita neushana ugara. Makutondipa mhosva. Chiremba. Muri mudare reka kuti makutotaura nyaya dzamwakuziva. Aiwa zvakamuitika. Saka takati tipei isusu. Mundinongedzi anasana mbosvika mumba penyu. Ndiripo nekubatsirai pazvinhu zviri kunetsika apa. Handitika? Ine handikupei zvinhu zvandisina kuona zvamakapuwa. Handikupei mhosva yandisina kuona maine mhosva. Ndiri kuuya ndichiita basa rangu sezvariri. Kana matendera kuti ndipinde mushamiri. Asi kana musina kutendera kuchitsvaga umwe chiremba, zvakafanira kuti muite saizvozvo. Amene ndikutadza kutaura here vana baba. Kana kuuraya tese. Pamusoro chakadai. Ngatipedze tese nevanhu vatira. Chitoshinga. Chitoshinga isezva mukuita chiremba. Ndakashinga ini. Mukatya kuti hanzi muda kundipumha. Imi muchitoshinga ine kuti nhau iri apa irikutaurwa ka. Inyaya yatakatadza kumusha kubuda kudzoka. Ngatibatsirwe pano. Chokwadi. Ndiwo zvandodzokora ngatibatsirwe pano. Vanhu Muroora naMbuya havagarisani vakadai uyu. One more than 24 years. Chiremba mama. Amdoro chiremba. 24 years wakadai umwe. Taumirira kuti watipedze. Aiwa kana. Ngatiparare. Ngatife. Arusika mumusha murubudirwa wakabudirwa saka muti ndine inini. Ngatiuraye. Ndizotakura. Wakatiambira kare ngatiuraye. Aiwa mhosva iri kunesu isusu. Aiwa musatange mazviturika. Aiwa mhosva itori nesu. Isusu ndisina mhosva. Tisina baba wakauraya. Tina mai wakauraya. Mhosva saka ngatiparadze tese. Chokwadi chinozviratidza kani. Taumirira zvaitazvo. Kuti mai uyu handimuchena siba. Taumirira zvaitazvo. Baba tichaende pa. Pese kwaudaita ngawaite watiparadze. Kana wati chiremba ngauye mumusha. Musha utongwe nemukadzi. Chokwadi. Baba kana wati chiremba ngauye mumusha. Musha ugadziridzwe. Ururwara Muroora. Handiti mukadzi wemwana wake. Handiti ka. Saka tiri kuti baba kana atendera sachitungo kuti chiremba ngauye arape musha. Ngaite saizvozvo. Simbo. Hatimorwadziwi pashamwari. Hatirwadziwi. Kuuya kwake kusauya. Wakuru akataura kuti tsitsi dzikodzitsirira. Mawirirana here kuti muri kuda chiremba inini. Hatinongowirirana patikuda mimba. Zvakanaka. Panouya umwe. Noti mimi. Zvakanaka. Ine mshango hausongozogariwa. Pauya umwe. Kuenda unotomupinda ng'anga. Kana brando ureka wani. Chandiruda kuti nditaurana nachitungu. Uyu tiri mutora toenda naye. Ticharapisa mwana wedu. Ndo zvandongotira vozi ndatofona kare kuno vamwe. Saka kuti isusu totora mwana wedu toenda kuti korapisa. Zvopera. Kana zvizvo zvekwachitungu. Kasi zvikabatwa futi zveiwo kuti zvabuda. Ndo zvabvura kuti warikupopota wakomana. Saka uyu ari kutorwa tiri kwenda nayo. Saka toziva kupinda Manyandoro murume wangu aramba kupinda umu. Aiwa saka. Awa. Wakamirirwa neava. Ndo kwachinira watorwa wese. Muroora wakamirirwa nekwanyandoro. Hanzadzi yake. Awa wakamirirwa nekwachirinda avo maikuru avo.
Isu wana chitungo tatiri kuti sisu kowaidza vasadaro kuti mutorwa nemutorwa ndiwo uri kurwa mumba mwedu mumusha mwedu. Vana baba amufani kupokana handisika munofanira kutora dare renyu muona parinonoperera musina kunongedzana musina maprevious amuinawa zvino ndiri kuona mune maprevious ndo tiri kuona kuti imbonyararai timbotaura ndizive ng'anga ine kuti ndizive ng'anga ndakaziwa kumba kwawanidaidza ndatoenda kurufo. nai wana mambo waripi ndichataura here apa ndapedza dare ratopera saka zvakwa kuna na chitungo zvakwa muri anasa chitungo umutori kwazi chambotora hanzvadzi yangu handidika kwai chambotora hangu hanzvadzi yangu ndiende nayo kumba ndimbogadzirisa hangu imi mwana ana chitungo mochiendawo kumba mochiona kuti muchaita zvipi handidika kuitira kuti muzonge muine chimwe chete chekuziva kuti muroora uyu uchazonzi kudini tezvarasiteni ndizvo here kuti munotora hanzvadzi yenyu vana sachitungo mazuva here zvakaitirwa nevakuru saka zvakaitirwa nevakuru isusu tiri vadoko zvakaitirwa nevakuru isu taida kuti zviyananiswe tiyananiswe ngazvibude baba kwete kunongedza kuti wari kutsindika kwete kwaivi ngozidzi Chiremba unakundwa nekutaura unakundwa nekutaura ndosaka tichiti toda kusvika rukuitei wari kufaraka havafani kufara ndatini havafani kufara iwe chidzikama dare roitwa kumusha chidzikama chimira kunetsa nyama iyi dare roitwa kumusha handiendi kumusha kusiri kwangu ngozi iri kupi handiendi kumusha kusiri kwangu chitungo usatongwe nemukadzi chitungo usatongwe newana tiri 5 ndiri mwana wamainini vana baba mukuru wariko wakabvuma nhaka tiri awa zvinei munobvuma iri kutongwa neni mwese muroora nambuya munobvuma iri kutongwa neni handisi murara maikuru wangu kutongwa neni saka ndakusarendai pano pamutatsa pano mukandiona mundibvunze handisi murara wenyu muchauya muesa gwada paneni kuti baba tida kuti tigadzirise muti nekuti hamudi kutongwa neni muchabvuma kuti ndisekuru musati ayo ziva kuti mukabvuma muchadziripa dzakawanda muchabvuma musati ndakutanira kuti wadini tiri kuenda sepana chinobuda chokwadi chinorwadza munoita noizi kadare musandibatira ndisiyei pane mombe dziri kuya hadzina basa dzichitungi ndisiyei handina basa siyai